ano ndinokwazisai mose muri yeZimbabwe, ndinokwazisai mose vatereri, ndinokwazisa kereke yaIshe wedu Jesu Kristu, vasanangurwa vaMwari vakatenda kuna Kristu mativi mana enyika yedu yeZimbabwe. Ndinosangana zvakare mangwanani ano panguva yekushumirana shoko raMwari. Ndini wenyu Bishop A.D. Madau, Bishop AFM in Zimbabwe. Regai nditange nokunyengetera. Baba vedu naMwari wedu muzita raJesu, mangwanani ano ndinokutendai nezuva ranhasi, ndinokutendai nekuchengetedzwa, ndinokutendai nekurindwa, ndinokutendai nekupiwa mukana wokushumira shoko kuhama dzangu kunyika yokwedu nehama dzangu dzinondinzwa. Ndinokutendai nokuda kwavatereri. Umwe noumwe ari kunzwa shoko iri nhasi ngaaropafadzwe, ngaaponeswe, ngaasangane nenyasha dzenyu. Baba anorwara ngaapore, asina tariro ngaapiwe tariro. Ane upenyu husina direction, Baba apiwe gwara rinobva kwamuri. Batai varume navakadzi, vakomana vasikana. Rapai munatse nyika yokwedu, muiropafadze, muisimudzire. Utungamiri hwayo nehurumende yayo iitwe zvakanaka. Makereke enyu muZimbabwe aitwe zvakanaka, vatendi vaitwe zvakanaka. Ndanamatira vanhu venyu, ropafadzai nguva ino, zodzai miromo yangu munditause inzwi renyu, nezita raJesu Kristu weNazareta ndakumbira. Amen. Mangwanani ano, mangwanani eshoko, ndinowanzotaura kuti hakuna nguva yakanaka senguva yekushumirana shoko raMwari. Panguva iyoyi tiri mudzimba dzedu, tiri muCovid-19 iyoyi, Mwari unoramba achitinzwira tsitsi, achitichengeta. Mwari unoramba achituma shoko kuti ritirape, unoramba achituma shoko kuti ritinatse, ritimutsurudze, ritipe tariro. Ndichaverenga shoko raMwari kuna Muparidzi chapter number 3, ndoverenga verse imwe chete kana kuti mavhesi maviri, ndogoverenga kuna vaGalatia 4 verse number 4. Muparidzi 3 verses 1 and 2 na vaGalatia 4 verse 4. Muparidzi 3 verse 1 inoti chinhu chimwe nechimwe chino musi wacho, uye shoko rimwe nerimwe pasi pedenga rine nguva yaro. Nguva yokuberekwa nenguva yokufa, nguva yekusima nenguva yekudzura chakasimwa. vaGalatia chapter 4 verse number 4. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akatuma mwanakomana wake wakaberekwa nomukadzi, wakaberekerwa pasi pomurayiro. Musoro wenyaya yangu mangwanani ano unoti nguva yako ichasvika. Nguva yako ichasvika. Handizivi paumire, handizivi paugere, handizivi zvishuvo zvomwoyo wako, asi Jehovha Mwari unozviziva. Jehovha Mwari unoziva kubata kwako namaoko, uchishuvira kuti mubato wako uve nebunduso. Jehovha unoziva chese chaunoshuvira chakanaka kuti uve nacho. Jehovha unoziva misodzi yako nokuchema kwako. Jehovha unoziva kukwira nokudzika kwako. Pane nguva dzaunosvika, dzimwe nguva paunoora moyo. Soko rangu mangwanani ano rinoti rega kuora moyo, nguva yako ichasvika. Nguva yako ichasvika. Mwari une nguva yaakatarira munhu wese pasi penyika, pasi rino, pasi pezuva. Shoko rokutanga rataverenga, taverengesa kuna Muparidzi. Muparidzi uyu akanyora mashoko aya ndiSolomoni, mambo waIsraeri, mwanakomana waDhavhidha. Akanga ari mambo azere nouchenjeri, akanga ari mambo wakakurumbira kwazvo, wakanga ari mambo aive neuchenjeri unoshamisa uye nepfuma zhinji. Unoti chinhu chimwe nechimwe chino musi wacho, uye shoko rimwe nerimwe pasi pedenga rine nguva yaro. Pasi penyika ino, sokutaura kwomurume uyu Solomoni, unoti chinhu chega nechiga chega chimwe nechimwe chine nguva yacho. Ukaverenga nebhaibheri rechirungu rinotaura mavara maviri
rinoti chinhu chimwe nechimwe chine sizini yacho, mwaka wacho, uye shoko rimwe nerimwe pasi pezuva rine nguva yaro. Uri kutaura zvinhu zviviri panapa. Uri kutaura nyaya yemwaka, which is season, netime, which is nguva. Hapana chinoitika pasi penyika, hapana chinoitika pasi pezuva nguva yacho yokuitika isati yakwana. Regai ndingotsanangura zvishomanana vara ratinoshandisa kuti nguva. Ndinofarira zvikuru malanguages akanyora Bhaibheri. Language yechiHebheru nelanguage yechiGreek ine mavara nemazwi akawanda anotsanangura shoko rimwe chete. Kana toenda kuchiGreek, chinhu chinonzi time kana kuti nguva chinoverengwa chinzi, kana chinotaurwa chinzi chronos, chinonzi chronos. Vanodzika nechikoro nokuverenga vanoti watch, iyo iwatch yatinopfeka muruoko, yatinonongedzerwa nayo nguva, ine rimwe zita resayensi rinonzi chronometer. Chronometer inobva pavara rinonzi chronos. Chronos inobereka inonzi chronometer. Chii chinonzi chronometer kana kuti chronos? Chronos inguva yatinoverenga namaseconds, inguva yatinoverenga namaminutes, inguva yatinoverenga nemahour, inguva yatinoverenga namazuva, inguva inoverengwa namasvondo, nguva inoverengwa nemwedzi, nguva inoverengwa namakore. Kune rimwe zvakare zita kana shoko rinotsanangura nguva nechiGreek rinonzi kairos. Kairos rinoreva an appointed time, nguva yakatarwa. Kairos rinoreva an opportune moment, nguva inoitika zvinhu panguva yazvo. Kairos inoreva mwaka, a due season. Amen, amen. Mangwanani ano ndoda kuti tifambe nenyaya iyi ndichikuzivisa kuti iwe pauri ipapo nguva yako ichakwana, nguva yako ichasvika. Isu vana vavanhu nguva zhinji tinotarisa nguva nechronos. Tine mindset kana pfungwa dzakaprogramiwa newatch. Tine nguva pfungwa dzedu dzakaprogramiwa nemasvondo, dzakaprogramiwa nema-hours, dzakaprogramiwa dzakangorongedzwa nemwedzi namakore. Tinofunga within 24 hours, tinotsanangura nguva within weeks and days. Asi pane zvinhu zvakati titsanangure panapa, ubate uye unzwisise. Chekutanga, nguva inorongedzwa naMwari, nguva inorongwa naMwari. Time is appointed by God. Zvoreva kuti nguva haisi yako, nguva haisi yeshamwari dzako, nguva haisi yasabhuku wokwenyu, nguva ndeyaMwari. Time belongs to God. Inorongwa naMwari, inogadzwa naMwari. Ndosaka uchinzwa pana Jobho chapter 14 panoti munhu wakaberekwa nomukadzi une mazuva mashoma akatarwa naMwari, azere nokutambudzika, une mwedzi yakaverengwa, une miganhu yaakatemerwa yasingatenderwi kudarika. Zvoreva kuti uripo unogadzira nguva idzodzo, uripo unoronga nguva idzodzo. Zvoreva kuti tisati tataura nezvenguva tinofanira kurangana kuti nguva ino muridzi, nguva ine murongi wayo, nguva ine mugadziri wayo. Apart from God haungatauri pamusoro penguva. Saka tese varume navakadzi, vakomana nevasikana, patataura nyaya yenguva ndabva ndakunongedzera kuna Mwari anova ndiye muridzi wenguva. Ndotokunongedzera kuna Mwari anova ndiye unoronga nguva, anova ndiye unogadzira nguva, anova ndiye unoseta nguva. Kairos ndeyaMwari nechronos ndeyaMwari. Chechipiri chandauti tubate mangwanani ano ndechekuti chinhu chose chinoitika panyika chine nguva yacho. Everything has its time. Panyika panapa zvinhu zvinoitika panguva yazvo. Ndoda kupa mufananidzo womudzimai anenge akazvitakura, kunyangwa akashuvira, kudai mwana akaberekwa mangwana, kana mangwana nguva yacho isati yakwana,
hazvimbofi zvakaitika, kunyange akafunga kuti kune mapirisi angakurumidzisa kuti zviitike. Mapirisi ayo akawanikwa, hakusi kuzvarwa kwomwana panguva inenge yatova abortion, kunenge kwatokuraya mwana. Rega nditaurire vakomana nevasikana, vana baba nana mai, nditi chinhu chega chimwe nechimwe chinoitika panyika panapa chine nguva yacho yakatarwa naMwari, chine nguva yacho yakagadzirwa naMwari. Chechitatu, zvinhu zvinoitika panguva. Hazvina basa kuti wanyengetera munamato wakadini, hazvina basa kuti wataura nendimi dzine makapital D nemakapital G nemakapital J akaita sei. Hazvichinjisi nguva, nekuti chimwe nechimwe zvinhu zvinoitika nenguva. Kunyange ukatsanya 40 days and 40 nights, kunyange ukatsanya 3 days 3 nights, ukatsanya 7 days 7 nights, zvinhu zvinoitika nenguva yakatarwa. Ukaita confession, ukapupura, ukaita madeclaration, zvinhu hazviitiki neconfession, zvinhu hazviitiki nedeclaration. Zvinhu zvinoitika nenguva yazvo. Things happen in their time. Yakaappointwa naMwari. Sezvandambotaura nyaya yemwana, unoberekwa panguva yakatarwa naMwari. Chechina chandauti ubate ndechinoti Mwari unoshanda pakukwana kwenguva. God works in the fullness of time. Ndosaka pataverenga kuna vaGalatia 4 paverse number 4 inoti nguva yakati yakwana kwazvo, in the fullness of time. Mwari wakatuma mwanakomana wake akazvarwa pasi pomurayiro kuti adzikunire vana vavanhu pasi pomurayiro. Mwanakomana wake wakazvarwa nomukadzi kuti asunungure vanhu. Jesu wakauya pa fullness of time. Jesu wakauya panguva yakakwana. Now, makore akafamba, patinoverenga Bhaibheri kubvira pakasikwa vanhu, nhoroondo yaIsraeri, nhoroondo yokubata kwaMwari navanhu, tinoiona yakanyorwa. Mwari hana kutuma Jesu kuti auye pamazuva aMozisi nekuti yaive nguva yaMozisi. Mwari hana kutuma Jesu kuti auye panguva yaElijah nekuti yaive nguva yaElijah. Nguva yamadzimambo yakapfuura, yaive nguva yamadzimambo. Pakauya nguva yemajudges, vatongi vakapfuura. Yakasvika nguva yanaRevhi, Aroni nevana vake nevaprofita, nguva yavo yakapfuura. Jesu paanouya, unouya panguva yakwana, unouya panguva yakatarwa. God works in the fullness of time. Shoko randinaro mangwanani ano kwauri jaya mandara baba mai, pane chamakatarisira, pane chamakanyengeterera, pane pamakainvesta, pane pamakabata namaoko, pane pamakadyara. Rega ndikuudze shoko randinaro rinoti chese chinhu chinoitika panyika pano chine nguva yacho. Rega ndikukurudzire, rega ndikusimbise, nguva yako ichauya. Rega kumhanya, nguva yako ichauya. Rega kuora moyo, nguva yako ichauya. Rega kurasa moyo, nguva yako ichauya. Nekuti zvinhu zvose zvinoitika pasi pezuva zvinoitika panguva yakatarwa. Regai timboenda kuna Genesis chapter number 7. Ndikuonesei zvinhu zvaitika pana Genesis chapter number 7 pamazuva aNoah, chapter 7 verse number 10. Ndirimbosimbisa nyaya inoti zvinhu zvinoitika panguva uye nguva yako ichauya. Genesis chapter 7 verse 10 inoti iyo mazuva manomwe akati apfuura, mvura zhinji ikavapo panyika. Ndoverenga verse number 12 inoti mvura zhinji ikanaya panyika mazuva ana 40 nousiku una 40. Chandauti ubate ndechekuti zvikuitika panguva. Verse number 24 inoti iyo mvura ikaramba yakakwirira panyika mazuva ane 150. Bhaibheri rinoti Noah apinda mukati mengarava. Noah apinda nemhuka dzaakanzi apinde nadzo. Pakagara 7 days mvura isati yanaya. Hanzi mazuva 9 akati apfuura, mvura yakatanga kunaya. 7 days dzakwana. Why? Because Mwari unoshanda panguva.
bhaibheri rinoti mvura yakavapo ichinaya for 40 days ichingonaya chete, 40 days ichingorova chete. Why? Nekuti Mwari unoshanda nenguva. Ndiyo nguva Mwari yaakanga akaseta kuti mvura ichanaya mazuva iwayo. Rangaraika kuti Noa waiparidza aiti mvura ichanaya, ngatigadzire ngarava, mvura ichanaya. Haana kutaura nguva kuti ichanaya rini, haana kutaura nguva ichanaya mazuva mangani nemhaka yei. Munguva idzodzo dzakarongedzwa naMwari. Hanzi mvura yakagara for 150 days, that is about 5 months. Mvura iripo isati yaerera, isati yadzikira. Chapter 8 verse number 1 ya Genesis inoti zvino Mwari wakarangarira Noa nezvipenyu zvose nezvipfuwo zvose zvakanga zviri muareka naye. Mwari akafambisa mhepo panyika, mvura ikaserera. Mwari wakarangarira Noa 7 days dzakanaya, 40 days mvura yakanaya, 150 days mvura iripo. Noa ari mukati mengarava nemhuka idzodzo, asi Mwari ngaavongwe. Nguva yake yakwana. Chapter 8 verse 1, God remembered Noah. Regai ndikutaurira vana baba, pane nguva yekurangarirwa naMwari. Kana Mwari akurangarira, zvinhu zvinotanga kuitika. Kana Mwari akurangarira, zvausingafungiri zvinotanga kuonekwa. Kana nguva yakwana, Mwari unokuitira. Mwari watinoparidza ndiMwari unorangarira vanhu vake. Panguva yakaoma yauri iyoyo, Jehovha Mwari uchakurangarira. Muareka mauri, unogona uri muareka yekushayiwa mari, Jehovha Mwari uchakurangarira. Uchabuda muareka saNoa. Unogona uri muareka yokusarohwa, kana Jehovha akurangarira, unobuda muareka iyoyo. Nguva yako ichakwana. Mwanasikana rega kuora moyo nenyaya dzokurooriwa, nguva yako ichakwana. Mwanakomana rega kuora moyo nenyaya dzekuroora nokuvaka musha, nguva yako ichasvika. Rega kuora moyo nenyaya dzokubata mari, wongo uri kungogwavha-ngwavha, azvikuramba kubatana, uri kungobatane papa nepapapo, uita hasiri nehasiri, zviri kuramba kubatana. Asi kana nguva yaMwari yakatara yakwana, zvichatanga kuitika, zvichatanga kufamba. Ukaverenga Exodus chapter number 12 pavhesi ya 40 na 41 inoti Israeli wakagara ari pasi pecaptivity, ari pasi poutorwa, ari pasi pounapwa, ari pasi pokushungurudzwa for 430 years. Asi bhaibheri rinoti nguva yakati yakwana, Mwari wakatuma Mozisi. Nguva yakwana, Mwari wakatuma Mozisi. Nguva yakwana, Mwari wakamutsa Mozisi. Mozisi akaenda kuna Faro akanoita minana nezita raJehovha. Zvanzi naJehovha Mwari, sunungura vanhu vangu uvarege vaende, sunungura vanhu vangu uvarege vaende kunondinamata. Rega ndikutaurire, nguva yako ichakwana. Dzimwe nguva unofunga kuti hapana uchandidzukunura musituation yandiri, hapana uchandisunungura, hapana uchandibatsira. Rega ndikuudze, Mozisi wakauya ari musununguri wavana vaIsraeri. Mozisi wakauya ari eridhima wavana vaIsraeri, ari edhilivhara yavana vaIsraeri. Rega ndikuudze, kana nguva yaJehovha yakwana, Mwari uchakumutsira Mozisi wako. Kana nguva yaJehovha yakwana, Mwari unokutumira Mozisi wako. Mozisi wako uchauya kuzonunura vana vako. Mozisi wako uchauya kuzokuburitsa mumatambudziko auri. Mozisi uchauya. Rega nditaure shirikadzi, iri panguva yekuomerwa nekubhadhara maschool fees avana, iri panguva yekuomerwa nekurera vana vayo, nekubhadhara marendi nokuvaka musha. Jehovha uchakutumira Mozisi. Ndinotaura mangwanani ano, Jehovha ngaakutumire mununuri, ngaakutumire musununguri anonzi Mozisi. Nguva yakati yakwana, Mwari wakatuma Mozisi akauya kuzosunungura vana vaIsraeri. Nguva yako ichakwana. Haufiri munhamo iyoyo, haufiri mukushorwa ikoko, haufiri mukusekwa, haufiri mukushungurudzwa, haufiri mukutambudzwa. Nguva yako ichakwana. Genesis chapter 18 verse number 14, pane nyaya yechembere yainzi Sara. Rega ndiverenge Genesis 18 verse 14. Kune chinhu chingakunda Jehovha here? Nguva ino gore rapfuura ndichadzokera kwauri, Sara uchava nomwana. Rechirungu noti, at the appointed time I will visit you. At the appointed time I will come and Sarah will have a child.
kana nguva yaMwari yasvika, kana Mwari auya panguva yakwana, maimpossibilities anova possible. Zvakanzi hazviitike zvinotanga kuitika, zvakanzi hazvifambe zvinotanga kufamba. Sara akaita makore achinyengeterera mwana, akaita makore achishorwa achisekwa kunzi ingomwa, haazvari haabereki. Sewe une vakakuseka kuti uri dofo, kune vakakuseka pawakafoira orevhuru, kune vakakuseka pawakarambwa nemusikana, kune vakakuseka pawakadzingwa basa, kune vakakuseka pawakaomerwa. Asi rega ndikuudze, there is an appointed time. Nguva yako ichasvika yekunyaradzwa naMwari, nguva yako ichasvika yekupukutwa misodzi, nguva yako ichasvika yemhinduro dzeminamato yako. Wakakwira makomo ukatsanya uchinyengetera, hapana chawakaona. Rega kuora mwoyo, Mwari wedu harevi nhema. Nguva yako ichasvika yekupindurwa kweminamato yako. Une mavision auinawo, awakaratidzwa muzviroto, awakaprofitiwa. Rega ndikuudze, vision iyoyo yawakaona, nguva yako ichasvika yekuti izadzikiswe chiroto chawakarota. Nguva ichasvika yekuti chizadzikiswe. Unogona kudzungaidzwa saJosefa, akamboenda nekuIjipita, akatengeswa navakoma, akavengwa navakoma, akapomerwa mhosva dzaasina, akaerekana amujere. Asi iyo yaive nzira yekunozadzikiswa kwechiprofita. Nguva yakati yakwana, Josefa wakabuda mujere, akava mambo, chiprofita chikazadzikiswa. Rega ndikuudze, nguva yako ichakwana yekuti unopinda mudestiny yako, ministry yako ichasimuka. Iko zvinori kuparidza, hakuna vari kutendeuka, uri kuronga basa risikumira. Rega ndikuudze, iva mufundisi, nguva yenyu ichasvika yekusimuka kweministry yako. Nguva yako ichasvika yekunzwikwa kwemharidzo yako. Nguva yako ichasvika yekusimudzwa kwako. Business rako idoko, une katakshop kadoko, asi une chiroto chihombe. Rega ndikutaurire, nguva yako ichasvika yekusimuka kwebusiness rako. Uchatora materitory, uchaenda kure, uchasvika kure. Chiroto chako chichazadzikiswa, uchakohwa chawakadyara. Psalms 126 kune shoko randakusira pandiri kuvhara, pandiri kupeta. Psalms Mapisarema 126 pavhesi ya5 na6 inoti iyo unodyara nemisodzi uchakohwa nemufaro. Unofamba-famba achichema akatakura tsama yembeu, uchadzoka nomufaro akatakura zvisote zvake. Yengu iko zvino uri kudyara nemisodzi yokushayiwa, misodzi yokusekwa, misodzi yokushungurudzwa, misodzi younherera, misodzi yokurambwa. Asi rega ndikuudze, nguva yako yokurangarirwa ichasvika, nguva yako yokupukutwa misodzi ichasvika, nguva yako yokunyaradzwa, nguva yako yokusimuka, nguva yako yokunzwikwa, nguva yako yokumanifesta zviya zvakaiswa naMwari mauri. Rega kuora mwoyo, rega kuchema, rega kuneta. Mwari vanewe, Mwari vachakurangarira. Nguva yako ichasvika, nekuti chinhu chimwe nechimwe pasi pezuva chine nguva yacho. Nguva inorongwa naMwari, zvinhu zvinoitika panguva, zvinhu zvinoitika panguva yakatarwa, uye Mwari unoshanda panguva. Kana nguva yakwana uchaona Mwari, kana nguva yakwana uchaona munana waMwari, uchaona kuropafadza kwaMwari nekusimudzira kwaMwari. Mwari ngaakurangarire pauri papo, akuitire zvakanaka. Rega ndikunamatire. Baba, ndakutendai neshoko ramaisa muhana yangu, ramaisa pamwoyo wangu, kuti ndigoverane navanhu venyu, rokuti imi Mwari, nguva youmwe noumwe muteereri anzwa shoko iri ichasvika. Upenyu hwake haurambi hwakadaro, mamiriro ezvinhu haarambi akadaro, mhuri hairambi yakadaro, bhizinesi harirambi rakadaro. Ndinovareverera vanhu venyu vanzwa shoko, vari kugamuchira nevari tenda. Upenyu hwavo ngahushanduke. Kana nguva yakwana, umwe noumwe azive nguva yake, umwe noumwe apinde munguva yake, zvinhu zviitike panguva yamakatara. Ndakumbira kuti muri Mwari asinganonoki, muri Mwari asingakurumidzi, munoita zvinhu panguva yamakareva. Ndanamatira vanhu venyu muzita raJesu Kristu. Amen.